Iman production, right? Yeah. Isha. Yo, pana Iman. Isha Lambo. And it was Holy Ghost fire. Akwena kana ndada munu ndinenge ndatomuda andi munyepere. Isha. Chakanaka aiwa mwana uyu akanaka andi muregeze andi ngamunyengeze. Chakanaka aiwa mwana uyu akapenga uyu anditenderedza kundisiya ndakupenga. Ndinokuda maire vana ndinarota talene vana mashoko yandeshuwa nyangwe zangu ndiripuwa asi ndichameka shuwa kuti mwana uyu asashuwa. Chakanaka aiwa mwana uyu akanaka andimuregedze andingamunyengedze. Chakanaka aiwa mwana uyu akapenga uyu anditenderedza kundisiya ndakupenga. Kubva paya pandaka kuchonya andichada kurara mugota. Ndikakufunga ndichidya chikafu ndinobva ndanzwa ngoguta. Chakanaka aiwa mwana uyu akanaka andimuregedze andingamunyengedze. Chakanaka aiwa mwana uyu akapenga uyu anditenderedza kundisiya ndakupenga. Ndinokuda maire vana ndinarota talene vana mashoko yandeshuwa nyangwe zangu ndiripuwa asi ndichameka shuwa kuti mwana uyu asashuwa. Chakanaka aiwa mwana uyu akanaka andimuregedze andingamunyengedze. Chakanaka aiwa mwana uyu akapenga uyu anditenderedza kundisiya ndakupenga. Chakanaka aiwa mwana uyu akanaka andimuregedze andingamunyengedze. Chakanaka aiwa mwana uyu akapenga uyu anditenderedza kundisiya ndakupenga.